Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadii zvinyu mukomana Ashi, ndauyawo padare renyu kuti ndinge ndichingokonfesawo kuti inini kuzosvika ndichizogara nemurume uyo wandigere naye chii chakazoitika. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndainge ndichigara zvangu neshamwari yangu, saka shamwari yangu uyo ainge aine varume vake vaviri avo vaainge achidanana navo. Vose vainge vari bho machinda, vanhu vainge vaine tumabasa twavo twainge turi bho. Inini zvangu at that time I just wanted someone for myself, but ndainge ndichitambudzika kuti ndinge ndichiwana munhu wekuti ndaikwanisa kupinda naye in a stable relationship. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti one of the guy umwe wacho uyo ainge achidanana nefriend yangu, my friend akabva azotanga kungondiudza like some of the stuff izvo zvavainge vachiita kana vari kuma sleepovers kwavo ikoko. Mukoma ndakabva ndazobatwa neshungu, ndainge ndava kungoti pose pandaimuona murume uyu ndaibva ndangozviona sekunge murume uyu he deserved me. Ndakabva ndazotanga kumuudza murume uyu kuti iwewe zvako uri kungotambisa nguva pabest friend yangu iyi, because best friend yangu uyu anotodanana nanhingi. Saka akabva azoconfronta my best friend, and ndakabva ndati kwaari ndikuda kuti iwewe kana wava kunoconfronta please ndapota usazomuudza shamwari yangu uyu kuti inini ndini ndakuudza kuti iye ari kudanana nethis other guy, but iye out of pain akabva aenda ndokubva ati izvozvizvi ndatoudzwa nebest friend yako kuti iwewe uno danana nanhingi. So this guy apo paakaudza this friend of mine kuti ndini ndainge ndamufumura, the friend akabva azouya kwandiri ndokubva azondidzinga, akandidzinga pamba ipapo because iye ndainge ndakatongomuwanawo achigara pamba ipapo. Saka akabva azoudza landlord everything that I had done. Ndakadzingwa mukoma Ashi, even though ndainge ndichibhadharawo rent ipapo. Ndakati ndadzingwa mukoma ndikabva ndati zvino ndoita sei pano kwekugara ndainge ndisina apa mari ndainge ndisitomborina, because zvinhu izvi pazvakaitikira zvakatoitikirawo pakati pemwedzi ndisina kana mari. Apa murungu wangu munhu wekutoti ndainge ndichitongomuzivirawo kuti kukweretesa munhu mari haakweretesi munhu mari zvego. Saka kunze kwakati kuchinovira mukoma ndikabva ndati panapa handisisina plan. Ndakabva ndazoenda kumuchinda uya, ndakatomusvikirawo atori mumastresses ake, even though ainge ari munhu ainge asinganwi doro. Ndakatosvika atotengawo zvimastorm zvake izvo zvaainge achiti ainge achida kunwa. Ndakatongopinda mumba make ndikabva ndatoti handiti unoona kuti ndadzingwa neshamwari yangu? Akabva ati yeah, I can see. Ndikabva ndati saka ndatova mukadzi wako. Just like that mukoma, ndo mapindiro andakaita mumarriage. Inini nemurume wangu tatova nevana vedu vatatu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi awa ndo mapindiro andakaitawo mumarriage. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Munofungidzira kuti zvinhu zvavakaita izvi zviri right here kana kuti hazvisi right? Tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomana Ashi ndine mwana wangu mukomana. Mwana wangu uyo mukomana akasoendawo kuJoni kudhara, but anopota zvake achiuyawo kuno kumusha. Saka zvakazoitika ndezvekuti akabva azosangana noumwe musikana uyo waakasangana naye kuJoni ikoko. Zvino vakazoti vatanga kunditumidzira mapictures. Ndakabva ndaona kuti uyu musikana uyu zvainge zvisingaite kuti ange achizoroorwa nemwana wangu. Ndakangomushorera kuti iye ainge akasangana nemwana wangu kuJoni, nekuti tinongozvizivira kuti vasikana avo vari kuJoni avo vakasiya vana vavo kuno kumusha. Kana vapinda mumamarriage havapindiri mumamarriage rudo, vanongopindira mumamarriage kuti vange vachizochengeta vana amai vavo nehama dzavo. Saka inini mukomana Ashi ndakabva ndati pano I want to rescue my son. Zvinhu izvi pazvakaitika mukomana Ashi mainge muri mugore ra2017, ndipo pandakabva ndaita sarudzo iyoyo
yekuti wangu mwana I want to rescue him. Mwana wangu ndakamuudza ndikati uyu musikana wako uyu handimudi ende handimudi zvachose. Mukomanashi iye akaramba achingoita nharo. Ndakasvika pakutanga kuwirirana nemunhu wandaitoziva kutoti munhu uyu anobata mishonga yakashata. Handisi hangu muroyi mukoma, but ndakasangana nevaroi. Ndakatomutswa pakati peusiku mushure mekunge ndaenda pamba peumwe muvakidzani wangu. Ndakati ndaenda paya muvakidzani wangu akatoshamisika. Ndichitosvikawo ndichitopinda mumba make ndokubva andipakurira zvekudya. Ndichipakurirwa zvekudya mukoma kwainge kuri kutonditesta. Ndakati ndagamuchira ndiro iya ndikabva ndati ndinozviziva kuti iwewe neni tava nenguva yakati rebei tichingorimirana muganhu, asi ndauyawo pano, ndauya pano ndichitsvaka rubatsiro. Then muvakidzani wangu uya akabva ati ko kuzoya kwandiri uchitsvaka rubatsiro kumaprofita waenda here, kun'anga waenda here? Ndikabva ndati muvakidzani wangu, sawira wangu, kubva muzuva ranhasi kudzin'anga kuti ndinge ndichienda it is a long process. Kumaprofita ini handina kana nguva yekuti ndinge ndichifamba ndichitsvaka nhombo neminamato nekuti ndiri kuda zvinhu zviri very quick. Sawira wangu uya munyowani akabva azotanga kuseka, akaseka zvake akati, saka naiwe muvakidzani wangu wanzwa kuti inini ndini ndinokwanisa kukupa mishonga yekuti inokwanisa kukubatsira very fast. Ndikabva ndati hongu Sawira, ndinozviziva kuti iwewe une zvawakasiyirwa naambuya vako, ingawani zvinhu zvekuti munhu wose munharaunda munhu anozviziva kuti iwe une nyoka yawakasiyirwa nagogo vako, ende nyoka iyi ingawani waitomboita nguva yekuti taiti kana tikauraya nyoka pamba pangu apa waibva watanga kupopota. Kana dzainge dzisiri nyoka dzako idzo dzatainge tichiuraya, ko waigopopotereiko? Iye akabva ati izvozvo zvamava kutaura dzatova nhoroondo, chindiudzai izvo zvamuri kuda kuti ndinge ndichikubatsirai nazvo. Ndakabva ndazomuudza ndikati mwana wangu uya mukomana uyo ari kuJoni, iye ava nemusikana wake uyo waakasangana naye kuJoni ikoko, saka ivo vava kugara vose, ende kugara vose uku kwavava kuita zvinhu zvekuti inini hazvindifadzi, because kana ndakamutarisa musikana uyu iye hazviite kuti ange achitorwa nemwana wangu. Iye anofanira kuti ange achitorwa its either nemurume anenge akafirwa kana kuti nemadhara vaya vanenge vava kungotsvakawo munhu wekuti vanenge vachingovaraidzana naye. Saka ndiri kuda kuti munge muchindiitira mhiko kana zvenyu zvamunoita izvozvo, kana muchikurunga zvihari mungondikurungira hari kuti relationship yavo iyi inge ichizoparara. Then muvakidzani wangu uya akabva ati alright, zvakanaka, ndokubva azoenda kubedroom kwake. Muvakidzani wangu uyu mukomanashi akati achibuda mukitchen umo mandainge ndasvika arimo zvake akagara ari oga, akazoti asimuka mukomanashi ndakabva ndaona kuti kumashure kwake uku kwainge kuine chimwe chinhu chainge chakadhinda chainge chichifamba-famba kumashure kwake uku chichisvika kumusana kwake uku. Ndakaramba ndakatarisa mukoma zvekuti ndakazotosvika pakutosimuka, ndakazoti ndabuda panze pekicheni yake zvishoma, ndipo pandakabva ndazoona muswe wenyoka. Ndakatoona muswe wenyoka wakaremberera nemudress iro raainge akapfeka. Ndakabva ndamhanya ndokubva ndanogara pabhenji remukicheni muya ndichingorova maoko mukoma, nekuti shura randainge ndaona ishura rekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakasangana naro. Zvadaro iye akabva azodzoka zvake, akadzoka achibva kubedroom kwake. Ndakati ndichinomutarisa maziso ake awa, maziso ake mukoma ainge ashanduka. Munozviziva here kuti varoi paya pavanomuka usiku, varoi zviso zvavo izvo zvatinoziva vari masikati, zviso zvavo zvinochinja, vanochinja zviso zvavo mukoma, vanoita zvimwe zviso zvinenge zvakaita kunge shumba kudai, ende vanenge vatori nemazino, mazino akaita kunge shumba. Ndokusaka paya kana uchinzi ukarota kana kuti ukaatakiwa nemuroyi haufi wakamuziva kuti munhu ari kundiroya ndiani, because shavi racho parinovabata ivo vanobva vatochinja zviso zvavo. Akauya akashandura chiso chake mukoma, ndakatadza kana kutarisana naye kumaziso, ende ndakati ndichitaura naye ndakabva ndati uya muvakidzani wangu wandinoziva ainge asiri iye uyo ainge ava kutaura neni. Voice rainge rava kubuda maari rainge ritori voice remunhurume, but
voice iri mukoma handizivi kuti ringaronderedzeka sei, asi ndingangoti kana ukatora masong, toti ukatora kana masong matatu, masong awa ari matatu ose obva wamaplayer at the same time, ndo zvainge zvichiita voice iroro. Zvimwe ndaizotoita zvekutorereka nzeve yangu kuti ndikwanise kunyatsokunzwisisa kuti zvii zvaainge achindiudza. So iye akabva atanga kukurunga, ainge achikurunga imwe hari yaainge ainayo, aikurunga so nechigunwe, asi kuti ndinge ndichiziva kuti muhari imomo maainge achikurunga mainge muinei. Aingokurunga achitaura, pano nepapo ainditi taura zita remwana wako, pano nepapo aibva ati taura zita remusikana uyo ari kugara nemwana wako kuSouth Africa, pano nepapo aibva ati taura nyika iyo uko kwacho kuri kugara mwana wako. Ndichingotaura mukoma. Zvinhu izvi takazviita for about 15 minutes. Akati angopedza kudaro ndakabva ndatoona kutoti chiso chake chakabva chashanduka, then hari iyo yaainge akabata mukoma ndakangoona mumaoko make umo mainge mava nechimwe chiutsi chandisina kukwanisa kuona kuti chiutsi ichi chainge chichibva nepai, zvekutoti chakabva chatotanga kutonditosvora. Akazoti chiutsi chiya achiudza kuti chiendai zvenyu, tapedza basa, tichazosangana zvedu paya patinogara tichisangana panzvimbo pedu paya kana zuva rarereka kwava kusapisa. Mukomana shi ndipo pandakabva ndaona kuti hari iya yainge yanyangarika. Mejiki dzose idzi mukoma dzakaitika zuva rakacheka nyika, ndichinyatsokuona kuti izvi ndo zviri kuitika. Ndainge ndava kungodedera mukomanashi ndakagara paya pabhenji paya, ndokubva atotanga zvake kutoita nyaya neni. Iye akabva angoti uchauya kuzotorwa zvako kumba kwako usiku. Ndakatadza kana kumupindura nekuti miromo yangu iyi yainge yava kubvunda. Ndakati ndichisimuka paya pandainge ndakagara ndakatoita zvekutomubatirira because zvose zvandainge ndasangana nazvo zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa sezvo zvainge zvisiri zvinhu zvainge zvakajairirika. Iye akabva ambondiregedza zvangu, akazoti ava kuona kuti mukunofamba kwangu ndaifamba ndichiita sekunge ndichapunzikira pasi because mumabvi angu awa ndainzwa sekunge mabvi angu ainge angoita maporiji. Akabva azonditi mira ipapo Sawira, mira ipapo muvakidzani wangu, otherwise vanhu vakazosangana newe vanobva vazoti ndatanga mabasa angu aya. Ndokubva azobuda mukicheni muya ainge akabata kapu. Mukapu umo mainge muine amwe ainge akaita kunge maheu but aivava sei mukoma. Ndakati ndangonwa 1 sip ndakarutsa mukoma, ndakatanga kurutsa ndiri pamunhanga pake. Ndakati ndichida kunofushira marutsi angu aya negumbo. Iye akabva ati kana usafushira zvako nekuti izvi zvichauya zvichidyiwa nembwa dzangu. Mukoma nashi imbwa dzainge dzichireverwa apa ainge ari mapere nekuti pamba apa painge pasina kana imbwa. Later on ndakazoziva kuti imbwa dzaainge achitaura nezvadzo ainge ari mapere. Ndakazoti usiku mukoma wasvika ndainge ndichingonzwa kutya because ainge ati iye ainge akandiudza kuti ndichauya kuzotorwa ende zveshuwa mukoma ndakauya kuzotorwa. Ndakati ndabuda panze so ndakabva ndaona kuti kunze kwechivanze changu kuroad kwainge kuine vakadzi vainge variko. Vakadzi ava vose vainge vakapfeka hembe dzeblack but even though kwainge kuine rima vose ndaikwanisa kutovaona sekunge kwainge kuri dzainge dziri nguva dzemasikati. Saka vakadzi vaya vakabva vangotanga kungoti huya vachiita sekunge vanhu vari kuimba vari mukwaya, vaiti huya vasinganyarari. Ende mashoko avo aya vainge vachitaura ekuti huya vachiita kunge vanhu vekwaya. Mashoko acho mukoma ndakanzwa achindinakidza zvekuti ndakabva ndatanga kungofamba. Ndaifamba mukoma ndichiita sekunge munhu asisina kana control over body yake. Then vakadzi vaya vose vakabva vangomira muline. Inini ndakabva ndazoiswa pakati, ende ndichinoiswa pakati kudaro kwainge kuri kutochengetedzwa nekuti takati tiri muroad kudaro tichienda kunzvimbo kwacho uko kwavanogara vachingosanganirana, kwavanogara vachiita meeting yavo. Takasangana nedzimwe mhuka mukoma dzekuti mhuka idzodzo kune imwe nyika mukoma yatisingakwanise kuona, mhuka dzainge dziine ukasha but vanhu ava vaita sekunge vainge vaine chimwe chinhu chainge chakavachengetedza because huku
because mhuka idzi dzaiti paya kana dzikazama kuva ataka dzaitadza kana kuvabata vanhu ava, kuzosvika tichizosvika uko kwacho kwavainge vachiita meeting. But handina kukwanisa kuziva kuti munzvimbo matainge tiri kwainge kumbori kui, but kwainge kwakaita kumwe kugwenga. So zvose zvavakataura mukoma hapana kana chandakambokwanisa kunzwa. Vaita sekunge vainge vachicommunicata nelanguage yavo yavanongonzwa ivo voga. Saka mukoma ndipo pandakabva ndazodanwa. Saka ndakati ndadanwa kudaro ndakabva ndazoona kuti pakati pedenderedzwa painge paine kamwe kachembere kainge kakagarapo. Kachembere aka mukoma kairakidza kuti kainge kanyanyisa kukura, but kainge kakagara painge pakaita kunge pachigaro cheumambo. Pachigaro apa mukoma nashi paya paunogara ndakabva ndaona kuti rainge riri zidehenya remunhu. Munhu wacho uyu mukoma, kana kuri kunzi munhu uyu zveshuwa munhu akararama. Munoona nyaya iya yemubhaibheri yekuti David akarwa naGoriati. Ndingangoti dehenya iroro randakaona rainge ritori dehenya raGoriati chaiye, because rainge rakakurisisa mukoma nashi. Saka kachembere kaya ndokakabva kandidana. Kakati kandidana kudaro kakabva kangondipa mvura yekuti ndinge ndichinwa. Ndakangoti ndangonwa mvura iya ndokubva kandirova mbama ndikabva ndatopepuka. Mwana wangu mukomana wekujoni hapana kana kuzombopera 2 days ndokubva azondisira voice note akati, mama kuno kuzvino hazvina kana kumbomira zvakanaka, musikana uyu handichamudi, iye zvaari kundiitira handizvifarire. Ndikabva ndamuti ramba mhani, ramba Hure iro. Ungaswera uchiti mukadzi wako Hure rawakasangana naro kujoni ndokubva vazorambana. Saka since 2017 vanhu ava vainge vakarambana. Mukoma nashi ndakati ndapepuka ndokubva ndaona kuti kunze kwainge kwatoyidza. Then ndokubva ndazotumidzirwa voice note nemwana wangu achiti mukadzi ainge ava kusada. Ndikabva ndati siyana naro Hure iro. Ungaswera uchiti mukadzi Hure rawakasangana naro kujoni. Zvadaro mukoma vakabva varambana from 2017 until recently. Mukoma ndichizosangana nezvakandigura kunorira, because mwana wangu iye akakanganwa kundihaidha pamastatus pake. Ndakatanga ndaona status yainge akanyora kuti Mwari komborerai mhuri yangu. Zvadaro mukomana ashe, the next picture ndakabva ndaona mwana wangu mukomana akapfeka garments akatobata tsvimbo. Then ndakubva ndazoona picture remusikana uya Hure riya vainge vakatomira vose vakapfeka magarments avo nekamwana kavo kacheche. Ndakadownloada picture iroro. Handizivi kuti picture iri ndicharishandisa kuti, handizivi kuti picture iri ndichaita sei naro, but zvakandibata mukomanashi, zvakandibata ende mwana wangu akandirwadzisa kusvika pekupedzisira, because ndiye wandaivimba naye mwana wangu. Saka ndichiri kuzvibvunza kuti saka kubva muna 2017 kuzosvika vachizotanga kudanana vakarambana kwemakore mangani, ndo pane mubvunzo wangu ipapo mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nanzi mubvunzo wangu ndewe kuti ndinozvibvunza kuti saka vanhu ava kubva zvavakarambana muna 2017 vakazotanga kudanana rini? Apa hanzi ndakavaona papicture vaine kamwana kacheche vakapfeka magarments ende zvakandirwadza pakaipa.